Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages ndichida kungotenda vose avo vanoti each and every video vanokomenta nekulaika, nevose avo vanoteerera kumaconfessions edu nemasubscriber edu ose. Please keep on watching and listening and also participating in the comment section. Regedzai tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizoroorwa kana ndava ne35 years. I really do not know, but baba vangu ivo ndo zvavakandiudza. So baba namai vangu ivo vanoitawo zvekung'anga. So iniwo ndinobva kumasvingo kuzaka uko. Vabereki vangu vose vanoita zvekung'anga, but ndakabva ndazobva kuzaka ndokubva ndazouya muHarare, ndikabva ndazowana basa ndikatanga kushanda as a maid. Zvino mukomana wacho ndakati ndatanga kushanda as a maid kudaro, then I found out kuti painge paina vamwe pastor. Saka iniwo zvekunamata ndinozvida, even though pandiri ndine chipo chekurapa uye zvekare nechekutooneswa. So ndakabva ndatanga kuenda kuchechi kwavo avo vandichangotiwo Pastor Edward. So ndakabva ndazotanga kuwirirana nemwana wavo, but later on I then found out kuti the reason as to why ndakazotanga kuwirirana nemwana wavo zvekudaro, it was because ivo vainge vaine zvavainge vachida kubva kwandiri. Hamene kuti vakazviziva sei kuti ininiwo ndine chipo chekuoneswa uye zvekare vabereki vangu ivo vanoitawo zvekung'anga. So there was this other day apo patakati tapedza kuchurch, then mudzimai wavo pastor ava vandichangoti Mai Rudo, not a real name, vakabva vachizouya apo pandainge ndakamira nditori nevamwe vasikana, ndokubva vanditi vainge vachida kutaura neni. We then moved aside, then we started having a simple conversation. Vakabva vazonditi ivo vainge vachida kuti vange vachizoya kuzotaura nevarungu vangu. So I thought kuti maybe there was something that I had done wrong or what. Ndichitanga kufungidzira kuti maybe maboss angu vainge vava kuda kundidzinga basa here or what was happening. I could not even understand. So later on vakabva vazouya, then we started to have a meeting. Tikataura. So ivo vakabva vati vainge vachida kuti ndige ndichizovabatsira nemwana wavo, because at that time mwana wavo ainge achida kuti anga achienda kuUK, but vainge vakatobhadhara maCOS and what. Saka mari dzacho dzainge dzava kuita sakunge dzainge dzava kuda kunonyudzwa, ndokusaka vainge vachida kundibatsira. Then ivo vakabva vazoti vainge vakaudzwa namadam boss vangu kuti ndainge ndakabatsira madam boss vangu. Mwana wamadam boss ndakasvikawo aine problem, ndikabva ndatoona kuti airakidza kuti anopota achirwara nenhova, ndokubva ndazongoitawo izvo zvandakangokurawo ndichidzidziswa nevabereki vangu. Mwana wavo ndokubva atopora paya. So vakabva vazoti semabatsiriro andainge ndakaitawo madam boys vangu, ivo vainge vachida kuti ndinge ndichizovabatsira for mwana wavo. Zvishuwa mukoma, ndakabva ndazotaura naamai, takati tataura paya, then vakabva vazondiudza zvose zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita, kunotenga hari, kuzoti iye anga achitora pasipoti yake achiisa muhari imomo ende achizotaurawo nevadzimu vake. Zvechokwadi zvinhu zvake zvakabva zvatoita. So akatoenda mwana wapastor ava. So kubvawo ipapo mukoma communication yavo neni yakabva yazongova low, but nekufamba kwenguva manje ivo amai Rudo ava vakabva vazouya zvekare kwandiri, vakabva vazonditi murume wavo he was losing control of the church, uye zvekare vanhu muchurch vainge vava kusanyanya kubvisa mari dzema free will offering, uye zvekare nezvegumi vanhu vainge vava kusabvisa chegumi. Saka ivo amai Rudo vainge vachida kuti ndige ndichivabatsira. Vakabva vati sekutibatsira kwawakamboita paya, kana zvichiita toda kuti unge uchitibatsira zvekare. Mukoma ndakabva ndati it is okay, but ndainge ndisingazivi kuti rubatsiro chairwo rwavainge vachida kubva kwandiri rwainge rumori rubatsiro rweiko.
but vakabva vazoti since vabereki vangu ivo vainge vachiita zvekurapa, vainge vachida kuti ndinge ndichizoenda navo kuzaka uko, so takabva tazobva muno muHarare ndokubva tazoenda kumusha. Takati tasvika kuya then vakabva vazobatsirwa nababa naamai vangu, so ininiwo ndinewo mishonga iyo yandakazopiwa. Saka mishonga iyi ndiyo zvekare yandinopota ndichiishandisa kudaro kunenge kuri kurinyuwa maspiritual powers awo avakapiwa nevabereki vangu. Saka vamufundisi ava, Pastor Edward ava, ivo vane nyora idzo dzavakatemererwa kumusana kwavo. Saka nyora idzi ndo dzinoita kuti vange vachikwanisa kuti paya kana vachiparidza vanototanga kutonzwa mavoices anenge achitaura navo, achitovaudza kuti uyo unomuona mukadzi uyo agere apo, iye ane zvakati nezvakati zviri kumunetsa, mungava muri munyama dzake kana kuti mupfungwa dzake. Then ivo vanobva vatoudza mukadzi uyauya kuti izvezvi zvamugere pano muri kufunga chakati nechakati, pana nhengo wenyu uya ari kukukweretai mari, ende munogara muchingozvibvunza kuti munhu iyeye achadzosa here chikwereti kana kuti kwete. Saka ivo vanhu vazhinji vanotofungidzira kuti Pastor Edward ava ivo vatori nemaspiritual powers anobva kuna Mwari, but that is not the case mukoma. Inini nevabereki vangu ndisu tinopota tichivabatsira ava Pastor Edward ava. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma Nashi. Dzimwe nguva ndinomboti kana ndikafunga nezvazvo ndinobva ndati but zvinhu izvi zvatiri kuita zviri wrong. Kana kuri kunzi ivo vanoshandisa chivanhu, dai vangochishandisa pachena, noti zvavanoita, because dzimwe nguva tinokwanisa kutoti tirimo muchechi vobva vatanga kuparidza. Vanoti kana vachiparidza kudaro mwoyo wangu unobva watanga kurwadza, because iniwo ndakakurira muchivanhu. Saka vanobva vatanga kushora chivanhu. Hakusi kunzi zvinhu izvi zvatiri kuita zvakanaka hazvo, because apa ivo pastor ava vava kushandisa shavi ravo rehuvhimi, but vava kurishandisa nenzira dzisina kunaka dzekubira vamwe vanhu vachivanyepera kuti ivo vanoita zvehupasta, but dai vachiregedza kuchishora chivanhu, because ivo vanoti kana vachiparidza masemoni avo most of the times vanenge vachingoparidza vachingoshora chete, vachishora chivanhu, but at the end of the day unozonzwa futi vava kuuya kwandiri vachinditi ndikuda kuti unge uchindibatsira kuti tinge tichienda kumadziva kana kuenda kwakati, because kune kumwe kwandikuda kumboenda, saka handingangofambi vadzimu vangu vasineni. Zvinobva zvandirwadza, ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadziwa. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi pastor ava vari kutoshandisa zvavo shavi ravo rehuvhimi paya pamunenge muchitoenda kuchechi ikoko. Hanzi munenge muchitodaidzwa narushavi racho rehuvhimi muchinova pamari. Hanzi ivo vanenge vachitonotendawo vekwavo, asi hanzi chava kundirwadza ndechekuti ivo vanoshora chivanhu, yet simba ravo richibva futi muchivanhu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo yangu makaviga chitupa changu. Confession yangu mukoma yakamira sekudai. Inini ndinoda kureurura kuti ndakabatsira nawo neimwe best friend yasisi vangu. So best friend yasisi vangu ari kudanana nemurume wefriend yangu. So by the time that I found out ndainge ndichida kuva expose vanhu ava, but ndakabva ndachizopiwa mari nemurume wefriend yangu. Akanipa mari iyo yainge ichikwana kuita 5,000 rands, akabva ati imari yevhara muromo, akabva ati plus ndichazongoramba ndichikupai mari, mazvinzwa here? Then ndikabva ndati alright paribo. So I thought kuti ininiwo on my side I was only supposed to keep quiet, but iye murume wefriend yangu akabva azoenda akabva azonoudza friend yasisi vangu kuti ainge andipa mari. So friend yasisi vangu vakabva vazouya akabva azonditi nasisi vangu vainge varangana
kuti vaifanira kuti vange vachizogadzira friend yangu mukomana Shi kuti ndinge ndichiramba. Iye akabva azoti saka mari iyo yawakapiwa ndoda kuti unge uchindipa, so kwekuti ndinge ndichiwana 5,000 ndakabva ndaona kuti kwainge kusina, because zvinhu izvi ndakazviita futi in secret, murume wangu asingazvizivi. Saka ndakabva ndaona kuti kana zvikazozivikanwa kuti ndakatombopiwa mari, which means kuti friendship yangu nefriend yangu inenge yatopera, uye zvekare nemurume wangu aikwanisa kuzonetsana neni achiti ko iwewe uchizosvika pakupiwa mari muri vaviri muchizviita in secret, what else did you do? Ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingoita izvozvo zvacho zvavainge vachida kuti ndinge ndichizoita. Zvino mukomana Shi ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichibira friend yangu uyu chipfeko chake chemukati, in which I did. Ndakabva ndazomubira taiti rake, ndikabva ndazoenda ndikabva ndazonoripa kune friend yasisi vangu. So zvandakaita mukomana Shi ndezvekuti ndakataimira musi uyo murume wefriend yangu paainge asikokumba, ndokubva ndaenda kuya since I know her size and what not, ndakabva ndatenga tight iri ndakaritenga mukoma, ndikabva ndatomboripfeka, ndakatoritenga paShein. It was a set of my lingerie. Ndikabva ndazotenga ndichita sekunge ndinotengera iye asingazvizivi, rainge riri reblack. Apa ndainge ndakamaka mamwe matights ake awo andaiziva kuti ainge akamatenga paShein. Ndakatenga the same type, ndokubva ndatomboripfeka paya ndichiitira kuti ringe richiita sekunge rinonosakara. Then ndakazoenda kumba kwake, I then exchanged, ndikabva ndazoba the same tight that she had bought on Shein and the one that I had also bought, ndokubva ndazoenda naro ndikabva ndazonoripa friend yasisi vangu kuti tight iroro vakarishandisa here kana kuti vari kuda kuzorishandisa here handitombozivi. Ndakavabvunza ivo vakabva vati inini I had done my job, uye zvekare kana zvavo zvikazoita vakangonditi tichazokubhadhara. So ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukomana Shi. Each and every time ndinoti kana ndiine friend yangu mwoyo wangu unonge uchirwadza, ndinoti kana ndikamutarisa ndobva ndatanga kufunga kuti bati munhu uyu anombozviziva here kuti izvi ndo zvandakamuita. Ndakatomutaimira paya paainge abatwa nehope, ndobva ndatongomuka ndikabva ndatongotora taiti riya ndikabva ndatongorihwandisa. Please kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Confession yangu yakamira sekudai. Inini ndinoda kureurura kuti ndakajoiniswawo brotherhood muno muSouth Africa neimwe friend yangu. Saka nefriend yangu uyu takadzidza tose paPrince Edward, then ndokubva azotanga kuuya iye kuno kuSouth Africa. Saka inini ndakazoya kuno. Ndakati ndauya kuno mukoma ndakabva ndatanga kutambudzika nekuti ndainge ndisina kana munhu wandainge ndichiziva. Nerimwe zuva ndainge nditori pafree mode zvangu, ndobva ndakabva ndazongomutumidzirawo friend request, but ndainge ndava kusada kunyanya kuwirirana naye because ndakati ndichinovhura profile yake ndikabva ndatoona kuti iye ava kuita zvehungochani. Ndikabva ndangoti let me just chat with him, but not zvezvo zvekutodaro. Saka iye akabva azondiudza kuti he was also in the same province muno muGauteng. Akabva ati he wanted to have a meet up with me. Ndainge ndisingadi, but ndakangoti zvimwe kuda anokwanisa kundibatsira, especially panhau idzi dzemapepa, because iye atova necitizenship yemuno muSouth Africa, because nehungochani ihwohwo akazoroorwa nemurume wemuno muSouth Africa. So we then had a meeting, ndokubva tatanga kutaura paya. Saka mukuzonotaura iye akabva azondiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichizojoina brotherhood yavo. Ndikabva ndati it is fine. So akazoenda neni mukoma, then we went to this other place, a very beautiful mansion kuSenton. Uko ndokunogara chief priest wavo. Ndokubva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichijoina brotherhood yavo. So it is the brotherhood of wealth. Then kana wajoina brotherhood yavo vanobva vatanga kukupa like macontract vazhinji vacho
vanobata matenda, saka vanenge vachingopanana macontract iwavo. So ndakabva ndazonzi amai vangu vaifanira kuti vange vachizofa, ndokubva ndazonzi ndaifanira kuti ndige ndichidzokera kuZim. Pandakadzokera kuZim ndakabva ndazoenda ndikabva ndatanga kugara kumba kweumwe mudhara kuHarare. Amai vangu vakabva vatanga kurwara. Zvino amai vakati varwara, nekuda kwekuti ndainge ndava kupiwawo mari, ndikabva ndati ndainge ndichida kuti amai vange vachiuya kuHarare. So amai vakabva vazouya vakarwara kani. At that time ndo pandakabva ndazoroora, apa ndainge ndichingotsvaka munhu wekuti aikwanisa kuzongondichengeterawo amai vangu, ende vakati vachirwara kudaro amai ndokubva vazoshayika. Zvino amai vakati vashayika, takabva tazovaendesa kuprivate mortuary uko kwandakazonoita bonde navo. Ndakaita 3 rounds usiku hwose ndichirara nechitunha chaamai vangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu avo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, kurara nechitunha chaamai. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So mukoma, ininiwo ndakarohorawo mudzimai wangu mushure mekunge mudzimai wangu wekutanga ashayika. At that time mwana wangu ainge aine 5 years. Ndakati ndaroora mudzimai wangu wechinumber 2, then mwana wangu akazoshayika 3 years later, akati ashayika kudaro. Then I just thought kuti maybe it was just an accident. So mwana wangu akati ashayika, mudzimai wangu wechinumber 2 ndingangoti ndopaakatanga kuita nguva dzekuti anopota achita sekunge anorasika njere until right now. Zvinhu izvi zvatova ne7 years kubva zvakaitika, but nanhasi uno mudzimai wangu iye anopota achita sekunge anomborasika njere ende anenge achihumana achita sekunge anenge achiona mwana wangu. Zvino mukomanashe, kufamba ndinoda, but inini I grew up in a very strong Christian family. Hatitendedzwi kuti tinge tichienda kumasowe kana kuenda kung'anga. Wesi kung'anga hazvitotendedzwi. So I really do not know kuti ndoita sei. Church haibvumidzi kuti tinge tichifamba tichibvunzira. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.